ngandikagara ndiri kumba vana vanzodzi yangu tiri kumba ndausvika kumba vanzi atete tauya unoprofita ari kuda kuzoshadman makamba nafadzi shadman aripo ndobva wasvika vanzi atete muprofita aripo akajaji muprofita wayada kuti atibatsire pane zvinhu zvinonzi zvikabatwa nasekuru saka ndo zvatoda kuti tiite sei tishandire vana vakuti zvikabatwa nasekuru vanzi vandinyarara nakangazoendea vanzi makusentoita sei handiteendei pajaji ndokuenda kajaji tasvika kajaji rushuwa tagara tese sodzinza ndandandanda tasvika muprofita uye muprofita akamira akatanga kutingoyeresa munhu wese apedza kuyeresa munhu wese vanhanzi tosangana kumba atati alright vanhu tobva tabuda tobva taenda kumba tasvika kumba tobva tagara kwakumangwana yacho haana kuuya mangwana yacho akazouya kwakuma5 ndova ndafoniwa nafadzi uye vanzi atete vainzi vanga tikagarira vaita sei wauya ndova ndasimuka ndaenda kumba kwangu kumba kwabhuti wakuru ndasvika kumba kwabhuti wakuru iye ndosvika ndikaona vanhu vapakati vakutotaura ndona bhuti wakuru panyaya inyi yamuri kutaura imimi vakomana vaenda here kwamambo muchimuudza kuti tikuda kuzodai kupindurana kwavakaitawo nevakomana ini handina kuzvizvinza ndandabuda panze watadzoka bhuti wakakavadza vachiti ndikati izvo kuti mukakavadza iye munhu hapano hazvichaita kukakavadza kwamurite munenge michonzi imi ndinokurambira chii ndikurambira zvinhu apenyu achiti ndichii ndinoprofita varanga bhuti horaiti ndizvozvo muprofita abva apinda mumba mabhuti asimuka vakatanga kubvunza nyaya yemari ndonzi pano mari todikana mari ndikati inandira mari bhuti wavo akati inandira mari bhuti wakuru vakati ndina mari vanzi vanhu ndatiita nemutsowa rushuwa vanhu vakaita mutsowa wavo vakabhadhara bhuti wavo akadaira vakati aiwa ini ndino mombe ndobvisa mombe yangu zvese ndobva vatanga kupinda ndobva vapinda kunga mabhuti wakuru vayo ndobva vati takuda kutipe zvinhu sauti goti atora zvinhu zviye ndobva akatora kanhu kake kakadai so kagaba kakadai so ndobva apukutira maoko make vanhu vesitage songs obva apukutira maziso make ndobva apinda kunga mabhuti uye mubhedhuru ndokunzi ichi chiri pano ichi anonzi ane kwabhuti ina kuti bhuti kuisika mazita muno edwin bhuti edwin ndokunzi chiri pano ndobva chakubuditsiwa vanzi machiona ichi changa chikangoita kunge kuzasi kwacheneo kunge chimwe chiwivhu chimwe chii kumusoro kuno chisingakuzitikana kuti chikamira sei vachabhisiwa vanzi chasara chimwe ndokupindira chimwe chiye chachinoti wivhu futukupi kuzasi uku zvapedza vanzi zvapera vanzi amaimba munozvikumba kwenyuwo futi ndimi vanditomba kwangu vanzi vanditi tiendei kumba kwangu zvishiwa ndikaenda nawo kumba kwangu tasvika kumba kwangu wakasvika ndobva wapinda mumba wabuda ndobva vanzi panapa hazvichaita panapa zvinhu zviri panapa hazvichaita vanzi vanhu ndatipinde mumba nabhuti vandaidza atipinde mumba vatapinda mumba vanzi taita sei takuda imwe mari muita sei vanhu vari pano tikati isatichi hatina mari ndobva wabuda muprofita yepanze ndobva adaidzana nombi yake ndovanzi wadaidzai mbuya waingadaidza vanafadzi vandau fadzi muzukuru wangu vanzi ateta nzwihei kuno vazvanzi panapa nombudzi titorei toda mbudzi kana kuti mombe asi pano mbudzi kadiki ini ndikuita sei ndikuzvinzwa ndobva auya vanzi ambuya tikuda mombe ndikati mombe nditi mombe ndikati mombe kutsvaga ukupa inini ndikutoshaya dhoro kuvharisa pamusoro pangapa mapaona panorata ndikupai mombe aiwa inana mombe yekukupai
hanzi aiwa azvitambuya inini zvatakutaa ndezvokuti mukati pamombe kwamba musha wenyu unenge wachena urwere hwese hunenge wapera pamba penyu pamba sese tiri kuchenesa pamba ndikati aiwa kamuda kuchenesa mupomba naizvozvo ina handina handiti ni madaidzi ana hanzvadzi dzangu ndowakudaidzai vakakupai mombe kupana pamakuda mombe ndakudaidzai here ini kuti mozoti ini ndakuda mombe vanzi aiwa hazvisi kuita zvamukutaura izvo zvaamai haisi toda kutobvisa izvi toda kutobvisa zvinhu andati aiwa ini ndiri munhukadzi handiti kwanhume kamaenda uko kuti ini ndichiti kuna anhume aiwa handidi pano munhu ari kurambira chii ari kurambira zvinhu kuti ndiri munhukadzi ini nopanda ndiri ndega nichiti pamba panga aiwa pamba musingapoi musita zvamuri kuita izvozvi ndatokuona izvo zvamuri kuita ndozvofeki mukutsvaga mari vanzi mambo yamuri kufamba muchitaura muno vanhu kuti tikutsvaga mari here isusu ndikati mukutsvaga mari hamusi kubvisa zvinhu ndoni mukati imosvikambo muri dzinotanga machesa mumba momunhu kuti umba womunhu ukamira sei kuti pawaiti ndiye muprofiti achitaurira mumwe muprofiti zvainzwiwa nani aiwa vanhu vese vaitonge zvezva paiti imi ndizvo here makamba ini anawo chinzwa vanga varumba anawo chinzwa vanga varumba bhuta ini ndina ndiri pasi ndakanyata mubvunzo pakabvisiwa zviiko apa musiri kusvika kuzvinhu zvega zvinongora mambi ngodzoka aiwa tingotaura kuti nyaya chese ite sei muizive ndobva wasvika wapedza ipo muti wapinda chinzwa kamakamba nyaya tiri kuiziva pamba pako iwewe kuti vazosvika maprofita yaita kateketeke newe pakabvisiwe pakabvisiwa chinhu chikadai so nokanyanga kanekadai so kanenge mbudzi no chinhu chinowivhi mumashure pakabvisiwa handiti munoziva zvibvinyu zvikuru zviye pakabvisiwa zvibvinyu chibvinyu chikuru ndochipi ichi chimwe chidiki chinenge chihombe mbichangu chikadai so vanoti bvinyu tihombeka votika chibvinyu chomumwini mina ndikutaurire type yomabvinyu bvinyu hombe chitsamba zvatinodya izvi kouya gwava chinomutsetse kudai kouya tsotsomodzi rinomutsetse kudai kwozouya tongo kwozouya tumwe tubvinyutu bvinyu rikabvisiwa pamba pako iwewe rakaita sei bvinyu rikauti rinenge chitsotsomodzi rikakura kudai so makombe kudai ndokufuta kwarei ndokureba kwanga rikaita ranga rikadai so vabvisa bvinyu iri vakomana vanga vasina kubva nomuprofita unokudzimba dzavo ira wakabva kumba kabhuti vakuru vakaita zvavakaita vazoya pako kobouri vakati unofanira kuuya kuseni mupiro yako ndobva watakura piro yabhuti ndobva waenda uko kwajaji ndobva wasvika kwajaji ndobva wabvisa chuma ndobva wabvisa ndiwo maprofita mupiro ndobva wabvisa chinhu chatikaita kunge chifoja so ndobva ranzi mukuzviona izvi zvatabvisa mumba kwenyu izvi musha wenyu wanaka wachena ndimafambira tikaita ndizvozvo iwewe zviri kureva kuti chifoja nochuma ndo zvazviri mupiro mako kumba kwako zvakandikatsoka nazvo iko bomukoma wako bomukoma wangu hautsanangureiwa aiwa bomukoma unondipa padiki paukaona sezvo wanga uri pomurimi wandikueba bomukoma wake ukabvisiwa chii ukabvisiwa chinhu chatikataura chikati chikakura kudai so chikakura kudai so kumusoro kwacheno ungachiita munge chino wivhi kumauku kuzasi kwacheno chiita munge chino wivhi ndokuya kumwe kwacho uku chiva chaitawo kunge chihombe chachino point chiva chaita kunge chino chiwivhi kuzasi uku futi chibodzi icho zviri zvikandosiyana kunge zvino chiwivhi zvabvisiwa uye munzwi wokudenga uye ndokubva ati hande inopapa pano hanzvadzi yedu apo ndiye here akataura kuti kuno zviriko kana kuti iye kana kuti hanzvadzi dzako ndo dzikataura kuti uyo musamusiye uyo mabieni hanzvadzi dzangu handakuzvizva chitaura idzozvo muprofiti ndiye akataura izvozvo akati ambuya imi kuenda kwenyu zviri kwenyu handei imba kwenyu
Ndiwo ndati ande wasvika ngoma ngurishwa mamwe bhavhu randikabva naro kuma5 ikoko ndoma wakabvisa chinhu chinogara mubhavhu randabva naro kuwasheni vanzi ichi chiri mubhavhu mamunowasheni andikabva naye kurukova asi achiti ndichiri kugara pai ndapedza izvozvo makombe nofunga ndikamira ini pachiita chowa ndikati ndiri kukumbira muprofiti chinhu chandiri kukumbira ndichokuti ndinoda kuziva inini kuti mabvisa chinhu panapa ndiri kuda kuziva kuti chinhu chakauya sei pano ende ndochani kana kuti ndochangu here chikabva kupo ende ndikachiwana sei akanditi hai zvazviitike zvambuya zvatopera kudhara ndizvozvo hana utsananguro akati azviite akaramba akati azviite isusu manje hatisi kutsvaga kuti muprofita akati zvitsanangurike hazviita hazvitaurike tiri kuda kuziva kuti zvinyu iri rikadai ranga riri kumba kwani kumba kwangu ndo paunogara paumba ipapo hapano dzvinyu iri haana kusvikawo patsananguro dzokuti rinoshandei riri kugarirei pano akati dzvinyu rinogara panapa ndinozviziva ini kana mukicheni mangu muno tudzvinyu tunofamba mumapango muyemo asi tudzvinyu iro riri ranga rakazoita sei dzvinyu rakanditi dzvinyu iri gondo aturuka ndozvaakataura gondo aturuka dzvinyu riye richigara paura richinzvirira riri kugara pandiri pacho raishanda nani aiwa dzvinyu kutaura chokwadi makombe tieda kutaura nachokwadika muprofiti kana kutaura nachokwadika kana aitsvaga mari waitsvaga mari munopindura mabvunzo ndati raishanda nani kokuti handirizive kuti aishanda nani ndokuti wakanditi handisitobvisa zvinhu zvinoba kwenyu asi vatanga kuti zvinhu ndo zvababa wenyu vakataura zvinhu zvii nhasi vasvika uko pavati zvinhu ndozvani ndobva vakundobvisa chite zvinhu vakataura ndo zvababa wenyu tinoda kununura baba wenyu kufa kwakaita pano zvinhu zvikasara zvipamba penyu kana vanotozviziva kuti ndoshoko ratikazitauriwa isusu unozviziva here muzukuru kuti inini ndakafa ndasiya musha uyu ndikasiyiwa nomukoma wangu ndikasiya ngoro iripo payapa hapasina kana munhu apa kuti ngoro iyo izooniwa rimwe zuva yakatakura huni inodarere sei vanotsvaga vanhu kuti ipo pari ngoro ichipoko here chamambo matope kana kuti ndiani abopa ngoro yekutakura huni pasina munhu vanotika munhu auya anga achigara ipopa ndiye atakura ngoro iyi munhu anogara pa ndiye abopa mombe dzatakura huni dzipi idzi haizvo chakamirira tinoda kutaurirana chokwadi pakukuda kungohwisanisana kati tida kutonga nyaya chayoka changamirire hazvisi ini ndoda kutaura chokwadi kana zvikadari kutanga tafamba futi mudare unofanira kuramba saizvozvo ndiri kuramba sei kungobvuma handiti aiwa asi kana tichitaura nyaya saizvozvo tinotoona kutoti apo pamusoro emapo nopatsimba iro mambo pamusoro emapo ndatadza ndasina dzemafoni taura izvenyu nedzemafoni homa musina kudzimafoni pandoti kubvushwa ndasina dzemafoni ndo zvamatimisira here tembo hunguma zvokudzima foni hunguma ndatenda zvavo saka handiri kuona mamiriro enyaya mamiriro aikaipa ukazezakati kwata aya kana kakatipata ndatifambire kakuiri kuna kushanu katizinokupai nguva tipei nguva yacho nokuti avo vainyepa kawo vaizouya kwauriwe pasina zvadzavo vachita kateketeke newe kuti iwe panapa mira iwe dai wangoti pambudzikana mazaiti zvinhu zviri pa wakatondaidza kuseri kweimba zvisina mudzewedzo vanhu vapi dzana baba wako saka tinokupai nguva yekutoti mitombofambai muone kuti ndipo here chaipo podzvinyuriye very good ndotozvida izvozvo mama makurukota ini ndisiri baba ina ndisi baba ke ana baba ndiwo aitofanira kunge achidaidziva ari kuno achitotongewa kavari kuno kana baba ndiwo aridzi musoro nyaka kwaini ndoita musoro nyaka ndiri mwanasikana kai chinenge chaitika pamba handigoni kuchiramba ndoni ndiri mwana ndiri kutotongwa na baba ndizvozvo handigoni kuchiramba hanzvanzi dzachopinda muground tinzwa zvinhu ndozvani haina handipinde muground handida kutsanangurira muchizvinzwa handipinde muground aiwaka imimi hamufanira ngoprofita chetekachingo
taura zvamusingazivi amufanira kutaurwa nozvinhu zvomuprofita zvamukuudza kuti zvinhu zvamambo ndosaka akomana varipo mutanga mabvunza akomana ava varipa vachamuzanyida handipinde muground tembo ini pamusoro emambo usati wataura imbomira usati wataura imbomira pamukana baba pano mazita yatanzwa yataurwa yevakomana vakatanga nyaya iyi uzanditi vakatanga nyaya yekuti zoti dzinza rizive kuti panoda kufambwa uverenga mazita yacho Shadman na Fazi Makamba ngawauya vati tsananguro dzazveni vakangopedza tsananguro obva wabuda tita kutowana way forward ari kufadza fadzani aya zvofadzana asi shoko ndikalitrisa tembo pamusoro emambo mira tembo manya nozvi ndiani ndi baba nomunhu baba nomuningina ndo wakafa ava alright amagamba ndimunorino ndimukaenda kusora manda ipi ndikuda kunzwa kwamukafamba kuye kuti mukanzi kudiko unguchangamire pamusoro evadare pamusoro emakurukota ari muno mambo matope inini ndakusanakudza mafambiro andakaita inini ndakabva pamba ndibva ndaenda kwajaji kwajosiya ndichidzoka ndiri motobheki yangu andika ndikufamba ndibva ndasambuka pana noreji pakaungana chi vanhu pakaungana pakata sei ndikadadikira pakaya apaite bhuzi kuvana kava ndakona ndikanzi sekuru parapa ndabva ndaribvunza ndikati ko parapa paneiko ndikanzi panomuprofita ndikati ndoita sei ndaprofitiwawo andirika ndaubatsiwawo ndobatsiwawo svika paipai kwafitapita pinamwapira ndikati kuvanhu vacho asibatsiwa inini ndinonzara ndabva kupi amanaivota sei kudya chikafu anzi pinda muklabu matabatsirwa anzi iweda kubvisa chinhu chauinacho vakabvisa chinhu pakachiri papi zvikanzi iwewe mudzinza renyu unokoma vangani ndikati ndino vaviri varipo ezvinhu izvi andiri muzashona ndikutaura ndinoda kutora fair zvikanzi izvo pamba pamukoma wako iwewe pakabviswa chi aiyo pakabviswa chi nyoka nohozhwa ndikati nyoka nohozhwa ita sei ikabviswa zvikanzi muzoti pakasara zvimwe zvinhu andika ndikati handisi kuziva zvikanzi aiwa pakasara zvimwe zvinhu zvipapi pamutara saka tinokodzero here yekuti tiende mumusha menyu tobvisa zvinhu izvi zvimwe zvakasara ndikati apa ini ndiri mwana mudiki bhozi ndikona kukuwadziwa kana kuita sei bhozi ndiri mwana mudiki ndasara ndingoona mukomana mudiki kuno vakomana vaise zvikanzi aiwa ndibva ndasungwa kwajaji weshuwa bva pamunamata yangu ndibva ndasvika kumba ndaisa munamba kumba mumba mumhuri yangu svika munamata mumhuri yangu inini ndibva ndazosumuka ndibva ndasvika kuna mudhara ndibva ndatora mudhara kuri kunzi ana baba vakafa vano zvinhu zvavo zvomusha mara makamba zviri mumusha makandikati handizvoda kuita sei vakomana vari kuita sei wabvise zvomusha makamba zvokutambudza chi mhuri kwamakamba
na Mudhara tiri tese zvikanzi aiwa hazvinakipa Mudhara akataura kuti baba wana kuromba amai wana kuromba mandireka zvakaita kana vasina kuromba aiwa zvinhu zvaita sei zvakanaka shuwa ndibva tazoti kuno Mudhara zvikanzi aiwa ngawaita sei wabvise kana zvibvise kwaMudhara ngawabvise kana zvibvise pamapangu ngawaita sei wabvise right ati zvanaka keshe pamwe mhino pazviri ina nesuzuwo pazviri tebva tazoperana nyaya tebva tadzoka kuenda uko tikati aiwa tese isusu tese wodzinza Edwin ndasina kuenda wodzinza vese tikadai so kubva kuna sesong kubva kuna wafana vari kumba wasina kuuya mamotobheki ndikafira motobheki yangu ni fio ufaza avafira fio handi paJosia panenge pana knowledge facha tasvika pana knowledge facha pinda mumba tibva matirwa zvikanzi izvo imimi zvamuri kuita izvi zvamayana izvi takuda kuti tikunamatire bva tanamatira zvikanzi mukuru ndoupi zvikanzi mukuru ndouyu ndiye mangani naye nasiso zvikanzi muri kubvira kuti ndobvisa zvinhu musha mamakamba handirika ukabva wabvumirana nazvo amunobvumirana nazvo ndivitaura chitetaura handirika wabvumirana nazvo handirika tikati right kana zvabvumirana nazvo zvirese zviright maprofitei ibva yazenda kutohwa nemamotobheki ino motobheki andikunyepera ino yakumotobheki yescam fadzana yake ano mamotobheki mangani wanhu kwayotohwa uri papi wasvika vasvika kumba kwaMudhara mukuru kwaEdwin vasvika kumba profita vasvika zvakanzi right vati profita zvakanzi mabvumo kuti bvise zvinhu musha menyu here vabva vabvuma vanhu zvakanzi mukadaro mune matichenesa andiri zvaita chenesawo andiri saka muti ndikaromba right vatanga Mudhara pakabhedha noise nganda Mudhara aiwa kazvanesa handi kumba kwangu mubvisa kupi kumba kwangu ndikati kana iniwo ndikati ndikana zvanesawo matindo kumba kwangu tobvisa kupi mbangwana zviriko mandirika right zvadaro vanzi atotenga papi pano zvabviswa paMudhara pakabviswa chino chii paMudhara inini ndopupura kufa nokusafa bhozi ndakafa kudhara pakabvisiwa pamba mano chinhu chachiro makushe chikangoitonga mhino chimwe chinobva changorohwa nenhingi mugoti chibva chadonha ropa zvikanzi ropa ndora Vaina ropa ndora George munhu wangu ndikasiya but ndakada kuchema ndikati aisasha ndo zvikabvisiwa paMudhara zvizviviri noka kamwe zvarikaito machuma andirika ati alright ndakada kuchema mabva ipapo tisati abva ipapo ndakaenda kumba kwaSisa anditi ipapo musati maenda kwaSisa ndanzwa pataurwa mazita ekuti Vaina George anditi ndiani wavo avo ndisisi vavo George ndibhute wavo vakaenda kudhara kana ini ndakatoenda kudhara mabvisa ipapo vamabva ipapo vamaenda papi tembo right tebva ranzi aiwa takuchisumuka takuchienda kumba kwaSisi venyu anditeka kwauya kuna basa mihomberai kwauya kuna nyaya ikakura takuchisumuka takenda kupi kwaSisi asi zvikanzi rume kwaSisi venyu kuna zvinhu zvakaoma
ndiwedzerewo mari. Ukuku zvikubatoko zvakaoma. Ndiprofeta. Zvakatoma zvimwe zvingaite because hazvibatike. Ndibva ndikazi pe mari yangu ndibva ndabvisa $300. Ndikatasa mombe nindega ndikati kweza musha. Wa 300. Faza abva ati ndikubvisa chi $50. Steven abva abvisa chi mbuzi. Andire muzashona ndikutaura. Kasingakanganwa pano mumwe futi mudhara akabvisa futi mbuzi. Zvikanzi right tichiende kupi? Kumhiri. Vaenda kumhiri kwasise vangu. Ini asi kuti sangu ndikuwananga horoi asi kuwananga. Vanomba kwasisi. Shomba kwasisi. Vuruvuru aya buda nyanga. Andireka. Ino kutafe kuno kansoda uzoya kana mangwana kana usura mangwana. Ini serene. Yabuda nyanga ya andireka zvi. Ko ndo zviripo izvo. Kikiri muchibhaketi chachirimo kudai mvura profit ibvati yaenda amana chenjere munokwarare ndikati zvangu pamwe ndogona kuwadziwa takutongozvenga zvangu handirika right yabatiwa manje ndotora chikwati akanzi enda kombi kwamuroiwa muningino wangu inokushaya zvakadiziva andiri ariko vana ndinokadaiso shisha zvinokuipa ngati gaise zviro ebva yadzoka ebva yabatwa ebva yapowa chi mumwe wake anga anaye varipinda mumba chimpurwa ndo watikazobata mpurwa tsambaka mpurwa munouziva mambo mpurwa ndo ukazobatiwa ukazosvika wapa ukazotozvo zvikazviitiwawo tikazosumuka tikaenda kumba kwedu tikagara kumba kwedu. Handiti murume wewe aiti akashanda dare musha menyu aripedza dare reachinyatsoona ndashanda ndaripedza aizotsanangura kuti iwe ndiwe unozvizva. Aiwa kana imishangamire ndokutaurira chokwadi rega ndikuomberei ndaombera nhondo muna mumbi wenhondo munoda ndisu handirika ndakuomberei nhondo ano zvake ini handina zvandinazvo ini kuno kana chandikwanisa kunyika kundaya kutsvake chii siyana ine nemambo utsanangura kuita babawo ndizvo zvaizvo saka iwe kukura kwese ukauziva chinhu chinonzi chimpurwa unoziva zvinyi manje zvikabatiwa kazviri pamba pako iwepo zvikabatiwa zviri pamba pangu ndamonza ndichiramba handina kuramba asi zvinhuto zvavo ndozvokunyepa kunyepa kwavai handikutaura chitima ndatifambe mambo samuda kufamba pangani pakawanda tinofamba katirwani taitseketudza tanyatsoibata pairi nyaya setakudziziva rese makoko hanzi tikukumbirawo nguva yekuti timbofamba futi tinzwe kuti ndiani anga anozvizvi andingonzwa kuti munhu akambokunetsai munozowedzera pamusoro ndizvozvo kana achinge azobatiwa tozopamhidzira tida kuwedzera futi pamusoro takuita chaizvo saka ngavambofamba andada kufamba iwewe ndiwo uchatsvaga mari yokusimudza dzinza rako aiwa inzwa pandiri kutaurira ndopokuti iwewe uri kupo kana kuti handipo panyaya dzipi ana mukoma ndo vanoziva nhau dzipi vakauya novanhu vapi vakauya noshoko ripi iwewe manje kako iwewe ndopokuti iwe chitsvaga mari utakura ino hama dzako muende kopanzwa futi papi pamusoro ichangamire
Pamsoro changamira. kundidzvanyira vana baba vangu vari kunzi vakabatwa Chinyarara makamba. Kufamba mese ka. Tinavo mese tine mipano. Tinemi. Tikachengetana zvisingatoita ipapa. Asi iwewe uda kuziva pako kuti uzvichenure. zvangu eya Ndo pandikuda kutsvaga mari ufambe nowana. Mupa wana. Chete. Sa 7 kana kuchiyana So mari. 7 moya maza kuti panetse kufamba patatu. Akuzeni makungu. Tanzi wa Mungu basitara tawo. Muzishadi. Ini semana. Takadeza na baba. Mwanangu yavuna. Unzira sei atisangana nzawo nazvo. Zvakatikurukurira. Zvikanzichenda kuzawachi atete vakakupi kumiri. Shasho atete. Yari bodo kuti pane mazwi eripo ada kuti arachi ana baba. Mawana sasa yakuzisai kuti azimtisanganira kwanani pana baba chibali ndikaenda inini nomunini asipo kasvika kuya vanezvinotagamba va yataura nike vataura nyaya yavo yokuenda kwakaita sei zvavakasambidzana nazvo baba vakati mungu shoko ndikuninzwa asi nyaya iripo ndeyekutika mutemo unoti tangoende kwamambo uyezve vanhu vari kubvisa ivava vane matsamba here yokuti vashande mukati menzvimbo kana vasina zvinhu izvozvi zvika mutoro uyu masika moto mui muzisi mangwana zvinorema izvi maonaka saka pakatangapo kakavazana pfuka tete vakazopesa kuti munozoita ngebomba pasingatokuita sei tengepo zvamukuvhariridza sekutsanangura kwamboita maonaka shwakati right kana madaro asi ine zvikundiremera maonaka kazaiwa kana madaro vanhu shandai shombo kita kashanda right akati tore upfu tore idota maonaka tipinde mbobo pinamba pane chuma chacho mudzimu chechi cho white necho black ndichachila olewasa chiri mpiro ndova chabichisa ichocho right ndova ina mwene moto ndobva bvisa chinhu chakachikati chine wili saka ndobva achijunga richi netsvimbo munishure achibata chifu chatiza mubva moto kuenda muimba yospeya right akajunga netsvimbo chikabuda ropa zvikanzi ichi ropa iri ndira vaina nageorge kazvaperezvo zvikanzi toda chi pana antu adzawo kwevatetapo ndotenda kumba kwani kumba kwenyu kune zviriko maonaka saka zvadaro shuwa ndobva kaendewa ndobva kabvisira chi chokutanga inyanga ndibva yatiza ndibva pachitivi ndibva yatiza kanzi nyanga yaenda kupi pageorge ndokwayaenda batidzai moto titesei idzoke ndopatanga nyaya dzemaru zvinodii panapa zvikarese zvikarema panapa wedzere mari dzei ini ndikatigara nditaura kuti ine handiyakaita sei right atitokazvindikateva kabvunza nikeanzvadzi maona gara pasi atitofunga kasvika pobvisa mbudzi pamusoro endofunga nyaya iyoyo yambingi yataurwa ndibaba wako anga ari apa ndofunga kana wakateerera iwe waungodzokerera ndofunga ndaita pazita rangu riye tatopa ipapo tapa zvataurwa nababa nyaya yangopo yanga yasarira kuna atete vakati tiri kuda kuenda kumwe handiti vakanzi itaise fambai chadaita ndichoti pazita ranzi uyu shadman naika ndini shadman wacho ndandizvipindura sekutumiwa taitwa nababa uneruzisa chi atete kuti sangana chete asi kumai kwaita kwesoko inini ndikateva kutoziswa kuti kuno mashoko kwababa kuno mashoko kwababa vakuru apa tembo mamuruda kuzvibuditsa pazita kuti shadman ayo ndipupuro kuti handifanire kuzonzi ndiye akadai ayo ndatipupure zviripo ayo shoko rabva panani ava kaoneziva rashandike neni aiwa zvapera mapedza saka mazvinzwa muzuku mazviri musi wa 7 kudzoke pano muchitaura kuti akafamba uku akazowanika achinzi ndiye muridzi wechimpurwa nonyanga
ndine ava vopiro dzava tinavo wazvinzwa toda kutsvaga pako iwe unosamonira tiri kushanda namupi chete mwene mari yedana mhapo mari yodara haina kuuya futi nhasi mari yedanemakombi mutondipa basa panondishanda ndimai hatisi kuda kutaura zvakawanda tunhu zvawanda zvekuti munanga kutoreitoka makombi pamba pamundi kutogara murata wabvunzesa uri kutondicheka handina kana sendi kutaura chokwadi kwakanaka pamberi oraiti musi wa 7 uye nomari yodara ndiendewana upi naimakombi handizive ororiwa ndirooreka imupe mari yacho uye nomari yodara musi wa 7 tichipedza nhau dzako idzi tozotsvaga kwakuda kutsvatsvadzira kuti handisi kutsvatsvadzira kutaura ndatotadzana pamusoro amai ngatiremekedzei dare kana dare rao imi ndimakumbira nguva handiti saka mapuhwa nguva kana mune nyaya dzendanga mapedza nyaya dzenyu mapiwa nguva mapiwa nguva takupa futi tambo iwe ucharamba uchitemba uchitaura kuti handiri muzukuru wokupi muzukuru kichenu kuna mbuya iko kuti wamita muzukuru wenyiko kushanda basa ngatomberi dare tibudi neshamba dosina azowanika tikumbirawo nengi For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.